Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno ka ndofunga muri kungoona nesetup mobva maziva kuti zvatanga zviya zviya. Nhasi tina sekuru chiri mudombo kunzvimbo yeushe wokunze makare muno muHarare. E, sekuru ava kutaura chokwadi isu takaita vekunzwa kuti vanogona basa ravo nemazvo. E, naizvozvo tati regedzai tivashanyire timbonzwa kuti e, vanozvifambisa sei, ndezvipi zvavanobatsira e, kuitira ruzhinji ka imimi kana muine zvamatambudziko amunenge muinawo muchizenge muchida kubatsirwa ka munovabata. Asi regai nditi Zvese zvavachataura isu seDrewmas Media chedu hupakura chete sematauriro avanenge vachiita semanzwiro atakaita. E, kwete kuzoti veDrewmas Media makatinyepera makazodii aiwa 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 isusu e, idisclaimer yandiri kuita iyi isusu hatirape chedu hubvonga chete chedu kukupakurirai zvatinenge tichiona zvatinenge tichinzwa munyika yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzeseka mhuri yeZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai nguva ino ka Tiisire sekuru timbonzwa zvavakatibatira. Kwaziwai kwaziwai mhuri yeZimbabwe. Aiwa zita ndisekuru Chirimudombo. Mukanya makwira miti vembiri mbiri yasvozve. Aiwa ndinoti kwaziwai kwaziwai mhuri yeZimbabwe. Ini ndinowanika muguta reHarare iko kuno kuIshokunze. Ndinobatsira matambudziko akasiyana siyana. Ndamba ndichataura mamwe acho nemuchidimbu. Ndinokwanisa kudzosa vanenge vakabirwa zviro zvavo kune vaya vanoda kudya zvavapfupi nekureba. Ndinokwanisa kudzosa zvinenge zvakabiwa uye ndinorapa zvirwere zvepanyama zvine muenzaniso seunotevera wandichareva. Vanorwara nenhuta ndinorapa pano, vachema nematambudziko embereko ndinobatsira pano zvakare uye zvakare ndinoita matare ekudzorera hondo kumuridzi wayo. Ndoyavanoti back to sender. Hongu muzukuru. Eh. Uye zvakare ndinobatsira vanhu vadzudzwa nematambudziko chingava chikaranga chiri kunzi aiwa pose pawasvika unonzi une chikaranga chiri pauri aiwa ini ndinodzudza kusvika chose chinenge chiri panyama yemunhu chataura kana chakurukura kuti chakauya kuzoitei uye chinodei. Tisati tanyatsopinda zvakadzika dzika muchirongwa chedu, eh, tingade kuziva nhoroondo yenyu yekubatsira. Zvakauya sei zvourapi izvi? Zveurapi ndakatanga kurapa ndiri chipwerana muzukuru. Ndicharangarira ndichaenda kumagwaro ndikatoregera kuenda kumagwaro ndaakutekaidza repasi chigare. Ndamba raiitika muzukuru. Ndakatanga nekutemwa nomusoro zvakanyanyira zvokuti waiti ukatore tauro nyoro ukaise mumusoro kudani ndamba raibuda hutsi ipapo. Ndipo pandakazoti pasvika imwe mhondoro yaitekaira mudunhu ndopayakasvika pachivara zvikanzi kuchipwere ndamba chakavata apa pachinyi zvikanzi ndamba chinogwara nemusoro ndamba tainge taenda kunana mukoti asi hazvaina chanduko yaivapo ndipo paakanditorera mavhembo ndokundigumire muchanza kuvhemba ndokuhotsira ndakabude ziya kuti chururu kudani mudzimu ndokutogara Ndokutanga kwazvakaita muzukuru. Eh, ndinoona zvakare patasvika pano tasvikowana paina mp vanga vari pano oh, hatitaure hedu nemazita asi eh, tingati zvekumatongerwo enyika asi munobatsirawo futi ikoko hongu muzukuru vanoita ramatongerwo enyika ndinobatsirana kare Hongu muzukuru, ndinobatsira nekuti zvinoitika ndezvekuti ndamba iniwo ukataura kuti ndinoda chigaro chakati ndamba ndinotarira mukati medzinza rako kuti ndamba mune umambo here kana mune ushe ndochikumbirira aiwa rovamba zvakanaka. Oh. Right, tochiona tanzwa zvirwere zvakasiyana siyana, ngati matambudziko akasiyana siyana. Reurombwa munobata here sekuru? Kwete kwete muzukuru, ndamba reurombwa handibati, asi kune vanochema pfuma ndamba ndinovakumbirira kuvapi vepfuma ivo vemadziva vogona vosarurirwa ushavi, pfuma yavo yofamba zvakanaka. Paurombwa inini ndiri kureva kuti toti kumba kwedu isu kune vakabata bata, imi munokwanisa here kutibvisira matambudziko iwayo? Aiwa, rakanaka muzukuru. Ndamba iro ndinoritekaidza zvakare pano. Ndamba kana muchinge madzudzwa kwaita mutakata adzudza mukati memusha, aiwaka, ndinosvika zvangu ndotarira pachiringiso changu papo. Ndamba wozvionera voga pamhino sefodya kuti ndamba ari kushanja ndeuyu ndingana. Ndamba handidi kurwisanisa vapwere, ndinenge ndichida kuti vazvionere voga. Ndamba ndikakududzira kuti ndingana ndichiita rokureva, ndamba aringafamba zvakanaka, asi ndinoti chiringaika pachivhitivhiti changu wozvionera voga. Aha. Ko ipapo ndine mubvunzo wokuti vazhinji vanochema nematare eurombwa. Zvinoita here kuti muvabatsire pafoni kana kuti dare reurombwa rinoda kuti vange vari paground? Dare reurombwa zvarinoita vazukuru, ndamba vakasvika mudare ndiro nhande, kana vari mhiri vari kunzvimbo dziri kure ndiro nhai, ndamba vakandikurukudzira ndikaziva chidavo chavo ndochisumira mukati medare. Kana ndichinge ndasumira mukati medare, ndamba vanenge ndoringa muchipa chivhitivhiti kuti ndamba riri kufamba sei, ndokwanisa kuvabatsiridza, asi kumagumo kwavo vanozosvika pano ndichivachenura. Ko dambudziko rembereko, vanhu vanofanira kuuya here kana kuti vanobatsirika vari kwavari? Dambudziko rembereko muzukuru zvarinoita, ndamba ndinonge ndotarisa. Ndamba handingati ndiwe kaune dambudziko rembereko muzukuru ndichinge ndisina kuringa. Ndinenge ndaakutarisa dariro kuti aita dambudziko ndiye mukaranga here kana kuti ndiye mukadzi, kuti mukaranga here kana kuti murume ndiye adzudzikana ipapo. Ndingati ndakamboona hangu pane chimwe chivhitivhitiwo paine munhu anga akazvimba dumbu mukagozo mujunga junga netsvimbo, tikaona raserera. Chii chainyatsoitika? Dare rainge raitika paya muzukuru ndiro nhande, ndamba uyo waidye vana vemuroora, ndiro nhande vari tete vachidya vana vehazvadzi. Zvino hanzvadzi yakasvika ikati, aiwa, ndapoterawo kanai mukanya, ndapoterawo kanai vambire. Ndikati, aiwa, rakanaka muzukuru. Ndikamugadzirira makwenzi angu andakamugadzirira pano, ndikati uchanozvionera woga mushure memazuva mashoma shoma anodini anotevera. Ndiko kuzoona uye azvimba dumbu muzukuru. Oho. Ha, zvakaoma. Ndo chirongwa chatinacho kamhuri yeZimbabwe. Tina sekuru tiri mudombo, tiri kuno kuushe wokunze. Naizvozvo ndovatiri kukurukura navo kuti tinzwe kuti vanobatsira zvipi, mungabatsirike mune zvipi. Naizvozvo sekuru, tinoona mhuri yeZimbabwe yakatekeshera pasi rino rese. Vamwe vari kuUK, vamwe vari kuAmerica, South Africa, Zambia, Malawi, Mozambique, zvichingodaro, Botswana. Inde muzukuru. Vane matambudziko akasiyana siyana vari kunzvimbo dzavari idzodzo. Vanobatsirika here vari ikoko? Hongu, vanobatsirika muzukuru. Ndamba vakakurukura neni ndinonai, kana achinge ari makwenzi anenge achida kuti aende ikoko, ndamba ndinotumira ikoko kusvika apupura dambudziko rake kuti aiwa, zvanaka. Oho. Mune here matambudziko amunoti, "Ah, aya handiagona"? Ah, muzukuru, aripo andinoti aya kwete kwete, ndamba handimadini, handimakwanisi, ndinoda ndi ndamba iwe ukauya ndinoda ndipano, ndamba ukati ndinoda kuti ndiuraye ngana asina mhaka, asina chaakutadzira, ndamba matara akadaro handimakwanisi. Munoda vane mhosva. Inde, ane chokuita nekuti mushonga haubati pasina chironda muzukuru. Ndamba ndikatora makwenzi ndikakuisa papo pasina chironda, ndamba hapana chinoitika, asi anenge aine mhaka newe, aiwaka, anozvionera oga. Muri kuzvinzwa ka mhuri yeZimbabwe, tina sekuru chiri mudombo. Naizvozvo tinoda kunzwisisa kuti ndezvipi zvavanenge vachigona kukubatsirai. Tine matambudziko akasiyana siyana, tiri kunzvimbo dzakasiyana siyana. Sekuru, kune rimwe dambudziko ranetsa mazuva ano rengozi. Inde, aiwaka, chandinoita ngozi kana ichinge yaturuka shumba, ini chandinoita ndinodzudza, ndinonai ndamba nyange zvikanzi muri kufamba muchinzwa kuti mukati memusha wenyu mune ngozi, ndamba ini ndinodzudza ngozi yachona, ndamba ndorevedzana nayo kuti ndamba zvangafamba sei, chinyi. Chakonzera kudini? Chakonzera kudaro. Ngozi iyo yokurukura kusvika iyo inoripirwa zvekwayo nokuti mushonga wengozi muzukuru kuripwa. Hapana imwe solution. Aiwa, hakuna imwe nzira asi chatingaita tamba vamwe vapwere ngozi dziri kumuka ranhasi uno hadzisi dzakatanga ranhasi unonzwa ndinoreva tamba dzimwe nhau dzakaparwa nemadzibambo avo kare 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 ndiro nai tamba mhoka yakubata zvipwere zukuru ndiro nai oh. Zvino zvandinenge ndochiita kana ndichinge ndadzudza ngoziya ndakuchikurukurana nayo sahwira ndamba chitarira ka zvipwere wasunga upenyu hwevapwere ndamba sandivo vakakuparira ka asi chitarira nedzimwe nambo umwe unoti ndinoda mwombe shanu umwe anoti ndinoda mwombe sere ndochikurukura nasahwira kuti kwete kwete chitarisa vapwere havana chavanoziva asi vari kuchema kuti aiwa tinoda kusunungurwawo chibatawo nepapasahwira Ndamba ngozi hairasirirwi muzukuru. Ngozi inotauriranwa nayo. Hurukuro ndiro naye. Oh. Rofamba rakanaka. Aha. E, tichiongorora mubasa renyu sekuru, mune here zuva ramunoti ramumbofe makarikanganwa? Chii chakaitika maamuri kupi? Hongu muzukuru, ndanga ndichigere kubanya rangu kuruzevha kwangu ndiro naye. Zvino kwakauye mutenda Akanga asingagone kana kumuka ainge arohwa nezvivanda. Zvino ruzhinji rwose rwaive padare rwakati nyamu kutiza. Rukati kwete kwete ndamba munhu atoparara uyu. Ndamba tingadzamara taa mumakichemu. Ah, ndakatora mushonga yangu ndikakurunge bota ndokupe chipwere chiya. Ndamba chakazobva chofamba. Ndamba musi uyu handife ndakaudi ndakaukanganwa. Eh, ameno zvakaoma mune matambudziko api mhuri yezimbabwe tibatei mucomment section eh, kana sekuru vakwanisa ka vanokupindurai zvakare mucomment section imomo eh, kuti munzwe kuti vanozvikwanisa here kana kuti kwete kune vanoda kuvabata ka nhamba dzavo ndidzo dzamuri kuona pachivhitivhiti nhasi dzedrumas media hatina kudziisa taisa dzasekuru chete kuitira vanoda kuvabata ndosaka zvakare tati e, kana paine kusafamba kwebasa kunenge kwaitika aiwa musauye kune isu vedrumas media chedu hupakura chete nekukusanganisaika nasekuru naizvozvo nhamba dzavo ndidzo dzamuri kuona pachivhitivhiti idzo e, sekuru Tikuona nguva dzedu ndodziri kuita dzichitekaira zvishoma nezvishoma. Ameno zvamungade kusiira mhuri yeZimbabwe. Aiwa, ndinoreva kumhuri yeZimbabwe kuti vane madzudzo akasiyana-siyana vari kutambudzika, ingava midzimu isiri kukurukura, dzingava mhepo dzanetsa mukati mezvinyarudzi zvatinobva. Aiwa, svikai ndikubatsirei. Vari kuchemawo nhau yepfuma kuti upenyu hausi kufamba. Aiwaka, uyai ticheme kuvavhimi vashavi vedzinza rekwenyu. Aiwaka, mukore musarurirwe, masango afambe zvakanaka. Hongu, ishuwiro yemunhu wese kuti dai masango avhurika e, nzira dzaregedza kuwanda matombo dzimboitawoka pakati sandarara vanhu vachifamba zvakanaka iyo nyama ka tichidyawo ine munyepfu kwetongoramba tiri mumabhonzo ndochirongwa chatakatiinacho mhuri yezimbabwe e, tiri kuno kunzvimbo yekuushewo kunze muno muharare tanga tiina sekuru chiri mudombo e, chiri mudombo chiri padombo chiri mudombo chiri mudombo hanzi ndinorangarira hanzi neve mandau Wekuchipinga hanzi chii chapinda mbuwe ndiri kubvunza kuti chii chapinda mbuwe zvikanzi ihamba hanzi kuhamba tingohamba asi chii chapinda mbuwe Andrew Neshamba ndozita rangu saka kune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai asi musakanganweka kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mukaranga.